Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Jacob Yamago. Macha hiyo. Seguru wetu wakati wakabereka na boy 1. Eh. 1. Saka imimi maona kuti ndabatsira Jacob. Ruwera wanga watanga batanga basati. Ruwere wanga wasati watanga. Wanga wasati watanga hiyo hapo. Wanga wasati watanga. Oh. Nemaziso zazari. Alright. Jacob akatoya takatogara pasi zvinhu zvake zviri right izvi. Taitaura naye achiti kuti ndakabatsirikana. Ndakabatsirikana. Saka imi pakatanga urwere uyu nenguva yatazotsvakana hamuna kuda kuhere pachiri padhuze kuti zvatatotanga izvi. Zvakaitika inini Jacob madhezi airwara. Ndairwarawo futi. Okay. Asi maziso aionawo. Maziso aiona. Zvazviri zvimwewo zvaingorwadzawo. Saka alright. Urwere pahwakanyatsoti hwakutanga ndopatoti tikurukure nhoroondo yacho, asi nezvezita rizere nekumusha kwamabva ndekudiko. Ndobva kwaRusapi. Asi kwedu kumusha ndekwaGananzara. Ndo kwatakaberekerwa kwaGananzara. Zita ndonzi Bezel Rusare. Bezani? Rusare. Rusare. Nguva Bezel muri makazvakamurongana. Baba wangu wanga ina wakadzi 3, mai yangu wanga uri pakati. Saka wakazobva pana Mudhara. Iri ndaberekwa ini ndiri Svawo. Ndakazonokurira kwana sekuru kwana Chari. Saka ndo kwandakazokurira kuzorora kwese kumudzinza chaimu takazitoenda ndatokura. Ndakasi ndakazoenda kumudzinza kuzvo kunoenda kuna nababa zvezve ndisandarora. Anditi. No, right. Mukoma. Baba wangu. Ndichitaura tisati tatanga kuita hukuru. Ndanzwa kuti pazuva kana kuti panguva munopedza 10 liters dzemvura. Zvakatanga sei? Zvimwe zvakatanga indogara ndozoshatira South Africa. Okay. Mavhidhiyo mazhinji amunotaura nasekuru Kanengo, sekuru Muchapora nevamwe ndiye ndichiona hangu ndiri kuSouth Africa semunhu anenge ane dambudziko. Chiti dai ndikawanawo rubatsiro kuna nasekuru avo. Ndiri zvinhu zvangu ndaiona kuti zvinhu zvangu ndiri zvichiwana. Dambudziko rangu rakatanga pakumwa mvura. Kumwa mvura warasa mvura, kumwa mvura kwaurasa mvura, miri. Handiwo miri wangu bo. Ndiri munhu ane miri chaiwo. Saka miri wakatanga kuchipera manje. Ndoshaya kuti chii. Kwazomboenda kuchipatara vandabatwa nzai shuga. Kwauzomboti ndiri kuchipatara kwaya mai vaumboenda kuna madzibaba anza ndimbobvunzire munhu kuti chii. Kwakuti madzibaba yako kuti munhu uyu ana shuga yaari kunzi ane shuga muchipatara. Aritoda kuurayiwa nemweya yemadzinza so. Saka dai zvaibvira dai atobuda muchipatara munhu. Saka ndakazongobuda muchipatara mayamiya dhokita azondipedzera. Ndabuda muchipatara mayamiya ndatanga kushandisa treatment iya. Tanzoshandisa treatment iya pfungwa dzangu dzangotanga kuti ndaimbozvibvunzire zvinhu kuchechi nondopinda postori. Kuchechi vachitora kuti ndezvemhepo izvi. Saka vandabata paya mapiritsi aya vandaregera kumwa. Gara mapiritsi aya ndisomwa mvura pese padende ndichifamba nemvura. Mwa mvura ichibuda saka ndakazoregera mapiritsi aya. Atanga uchionda. Mudzimai zikanzi baba dai mamboenda kuchipatara, ndakadzokera kuchipatara. Stiri vandabatwa shuga ya. Akauti ndaimbotedze treatment yekuchipatara. Saka zvakati zvadaro manje ndakutedza treatment yaya ndai ndikamwa mapiritsi aya mudumbu mayo mandirwadza. Kwadzwa nemudumbu. Kwaona kuti ndaimboriregere mapiritsi aya. Vandaregera mapiritsi aya vazvaregera zvekurwadza zvemudumbu zvezve.
kwazomboenda kune mwe madzibaba iko kwatinogara ikoko ndataura dambudziko kwamboligadzira zvakandigadzirirawo paitawo vamwe mai vaniprofitawo wanzi baba wari kushandisa mapiritsi asiriyo mapiritsi avari kumwa handiwo mapiritsi avari kuhosha yawainayo vanatongwaregera mapiritsi aya kwakutongoona kuti nditsvage mari didi ndiuye kumusha ndimbonobatsirwa dambudziko iri. Saka takamboenda kumwe kwatakamboenda richisviko tabondera kwatachifunga sekuru manje kuti akatimboona kuti sekuru angatibatsire dambudziko iri. Saka takasvika panapa Sondo sekuru hatisati tavaona hedu. Izvozvo vakabuda ndatombotaura navo pafoni vachiti vari munzira kuuya asi vamwe vasingazokwanisa kusvika padare pasara nhasi asi mangwana definitely vanenge varipo. Saka pamunonzwa kuda kunwa mvura chii chinoitika? Tizoti kana uchida isisongoda kunwa mvura utakabudzwa nyota yekuti ndada kuti ukanwa mvura ndokatonwa mvura urizoti yandano inenge yatikwanei but yenyu yamunonwa yakawanda. Ndinomerwa kungomerwa upera mate utonzwa shaya dzakutoita kakudhonza nekutongopera simba. Ndinoona kuti ndimbomwe mvura pandomwa mvura paya zvinova zvaraita nani. Nekwandakamboenda kwacho kumwe ndichifambira ukanzi nechidyiswa munyama. Wakati imbomirai kudya howe kwatakazoenda takuna kumusha kuno kwatakamboenda imbomirai kudya howe kana ndazokushandirai mundozokusunungurai mozochitanga kudya howe. Vakashanda saka howe makamira kudya saka kwavakaita kupa maziso apa pamaziso inoronda. Maziso zvakatanga ndiri kuSouth Africa uko ndiri munhu anoita zvewelding. Saka zvandaita zvewelding amene ndaidimbura achazi ndaidimbura simbi ipi pane simbi yataidimbura panze pandoshandira. Saka zvakaita kunge pane kamoto kandirowa paziso tumamoto towelding twegrinder tuya. Saka moto tuya pakakandirowa paziso iri zvava zvaiti manheru ndamumba kuti nditase raiti laizo raibva randiteya musodzi wobva itanga kubuda kubaya foni chaiko kwabva kwanetsa. Saka anangoti kangori kaproblemo zvichadii zvichapera. Masikati aya kubuda panze kutasana nezuva kudhiraivha kwakutonetsa. Ndakutodhiraivhisa mukomana wangu umwe number 2 nanchatogona kudhiraivha kwambotenga tumushonga muchemist kuisa muziso harina shanduko. Zvingodaro kunzonza masenya akatsuka akatsuka ina ndisizotombozviona. Vakatanga vakuita sort of nge kuona mhute nge hutsi like asi ndichitoona hangu ndichitodhiraivha ndichidididi ndichitovhunza vanhu kuti kune mhute here kunze uku kanzi kuna mhute bo. Ndichifamba kudaro mhute yaibva ichitanga kutonyanya kusvikira ndakutoona zvinhu zviri padhuze ndetsva kwakutozonzwa nzi masenya ane kado pambona kana makatarisa kana muri kuaona. Saka pandakaenda kuchipatara paya kuti ndatara zvechipatara paya kuchipatara vakati hanzi ada kuparwa saka ndichazokupa date. Saka zvadaro manje ndichidzoka hangu paya mutauro uyu ndabva ndagara ndakadaro maziso aya akangodi akutoona mhute kushata handichatoshandi kuriitira munhu kuya kwakutonetsa. Kwakutongogara ndiye kugara ndopandakazoronga zvekuya kumusha kuno kwabatanidza zviya zvekuti imhepo iyi maziso kungotanga ngunzi adaiso then mbofambire muchiwana. Saka pamaifamba muchifambira nedambudziko remaziso ikoko harina kubatwa
kupi kuchiwano waibata vachitanzi maziso enyaya mulungu menyu ndo makanyangara saka zvakwidza mumaziso umwe achitaurawo zvanotaura kuti makananzwa nenyoka munongozowo zvinotaurikawo zvakasiyana siyana. Saka makurarama sei manje kuSouth Africa nemhuri? Kutorarama zvikuru zvinorwadza. Kutorarama zvinorwadza kutokwira nezvindakatopuwa nemwe munin'ina wangu. Tomupewo chichemo ndikati munin'ina ndo dambudziko rapapa ndiri kukumbirawo kuti undibatsirewo. Ndikandirawo mari ndokutokwira kwandakaita kunoko. Saka muri iri South Africa? Muri South Africa. Mune vana vangana? Tine vana 6. Ndina madzimai mairi, umwe mudiki takapesana vaambodzokera kumusha kwavo. Ndiane mwana 1, uyu mukuru ane 5. Saka muri dzinza riri mapostori? Ndiri mupostori. Wakagandanzara? Kwagaranzara. Ndivana masoveja? Iyo yaya kana muchiziva. Padzinde chaipo? Ipapo. Wakambosvikapo? Hapana panisina kusvika here muno. Wakambosvikapo? Kwagaranzara? Pakavikwa Johani pa? Musadaro. Ndakapasvika netsoka dzangu idzi ndakatobatsira. Mafambirei? Dzinopera here? Asi pakauya president? Aiwa no. Aiwa handina kuenda napresident. Alright, president akambouya akagwarire piko. But haisiriwo time zvakandakawai. But aiwa ndotokwaziya siterei. Ndo chechi yedu ubva chibarwa. Takangosivana nababa tirimo. Tikakurawo tirimo, ana edu arongonamata iwoyo. Zvino nai munhu wamazvi madzibaba ndiri kuona mauya kuchivanhu imi muchibva kwaJohani mazvipira kuti ayo kana kuti mweya wakati munditsanangurirai baba ipapapo ndozoti kune vakawanda vari kuonawo mapostori bedu nevanoendawo kunekana kune zvimwe zvinama zvakasiyana siyana asi vanozvipa mukana pakati pechinamato chavo nekubatsirwa muchivanhu izvozvo. Dambudziko ndo rakandiita kuti ndidaiso. Dambudziko ndakambozamawo muchechi. Ndakambozamawo muchechi zvadaisawo maziso izvi. Kumba kukamboya kukashandwa, kukabatwa zvakabatwa. Asi ndakaona kuti dambudziko racho harisi kudii, harisi kupera. Zvakawanda zviri pandiri. Zvakawanda zvimwe zvazvo zvakatowanzika chaizvo saka ndakaona kuti iri sara musi zvoda chiwani izvi. Ndo zvakazoti pekuti nditsvage kunana sekuru. Asi dambudziko remaziso ndo randakapinza hangu kuvakuru kuchechi. Ndikati ndichambomira ndimborapwe maziso. Sekutaura kwataita pekutanga ndazwa muchiti muri hama yaJacob. Mukoma Jacob vakauyawo futi kwandiri vachitoti vari kubva nekukereke. Ndizvozvo. Hapasati pakabva ushingi hwenyu kuti kana mukoma Jacob vakambosiya kukereke vakaenda kunobatsirwa kuchivanhu ndiri kutoona imi ndimanga mchitopupura patatanga apa kuti Jacob zvinhu zvake zvaatorit. Izvozvo. Ndiye here watingatiwo ndo mumwe wavo mukati uyu semuenzaniso wehama yangu iri padhuze. Ndingangodaro nekuti interview ndakaiona muchitaura naye. Vandazonzwa achiti ndakazowana rubatsiro kudambudziko ranga inaro. Kwakuchiona kuti rega ndifambawo nenzira yakafamba nayo. Dambudziko racho rakada kuti fanane razosiya naro. Rakada kuti fanane dambudziko ranga inaro. Pataitotaura pafoni ndiri koko achitoti ndozvachitori. Achitonditaridzira mapikicha anga achiri kare. Achitoti ndozvananitori. Muri kuona. Kwakuchiona kuti pamwe dambudziko rangu rinodiwa rinobatsirikawo ndikaendawo kunana sekuru. Ichocho chokwadi hacho kana sekuru zvavo kana vachibatsira havati kune vanhu buda muchitendero chavo. Uye zvakare sezvo mune mvenge makumbira even vakuru vechechi
zvichienderana nemutemo yechichi vanotokurudzirwa kuti kana uchinge wapedza izvi dzokera unoita sei wopinda udzokera kuchechi unoita sei unonamata izvozvo nekuti izvi zvinoita kuti vanhu mukati takaita sei takachengetedzwa ndiwo hatizobuda taunobata-bata izvozvo nekuti ngechechikati shamhu yaMwari ipapo asi kune vamwe vari kuti zvinenge zvatadzikwa kana kuchechi vozongoneta vasingatozoti aiwa rubatsiro ruriko ende ari kutadzisei kuita sei kunamata asi totozivawo zvakare kuti kune vamwe vane matambudziko avainawo anoti vakabatsirwa kuchechi zvinoparapera izvozvo asi zvidzidzo zvatakuwana izvi zvazvinoratidza kuti pane vamwe vabati vemweya vakasununguka vanogona kutokuudza kuti dambudziko rako ndiri kuriona asi mune munhu waMwari zvinoda kuchiva handisi kutienda asi ndiri kuti chivanhu chiri pauri kureva kuti chivanhu chinopedzwa nechivanhu zvakare aiwa mukoma ndatenda regai tigozozoona sei kuri kuti zvinofambiswa sei uye vane kusvitsai papi ngavatibatsira sekuru yaite tambudzika matambudziko acho akawanda mukuru wangu ngona azofanana nekuenda kuresearch zvezve ndiri munhu atotambudzika chaizvo ndotambudzika chaizvo handizivi chakaitika pane chinhu chakangobuda like chakangobuda chane makore zvakaoma ukazvifunga unochema chako ukazvifunga unochema zvinhu zvai zvinoti kumberi nekumashure zvine zvichirwadza zvine zvichirwadza pamuviri iri kupera ropa hapasina saka saka iro dambudziko racho makamboriendera kuonana chiremba pane umwe akambotaura musheche medu makati zvinokusvisisai paoperation ende operation hamuvi tadza kuti chiwani sotofu mapils ari kumunaona zvakada kuitanga izvo asi manje chinhu chakabuda pasaidi manje hachisi chinhu zvinodzokera kana chinodiwa chinhu chakabuda pasaidi chine nguva yekuti kana ukaenda kuresearch zvezve havapedza unova paini yacho handigoni kutaura handigoni kutaura saka ndiwo mamwe matambudziko akaona kuti hei ndikamboenda kuchiwano ndomboona kuti zvinopera here apana kadambudziko iroro ndakaona kuti nerekumwa mvura kuomerwa kana watobata kana jagi remvura unokoitonzi ripedze kana 1 lita zvinomboita zvichimbopera zvekumwa mvura zvombodzoka saka dai sekuru vandibatsira ndadzoka ndaita munhu ndadzoka ndaita munhu kutenda kwenyu kunogona kugoyambutsai nekuti kutenda kwomunhu ndokukuru chekutanga izvozvo zvinhu zvinozoita sei zvinozouya zvinozoteera izvozvo saka regetedze kuti kana vauya mangwana vanenge vachiti chii aiwa tinotenda. For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.